I am a girl aged 22. My husband is 44 years. Haana kumbobvira aroora okuita vana. Life yedu financially is okay. Handina kana problem because he is a businessman. Handina chandinoshaya pamari. But when it comes to sex and love issues, one chaiyo. Vedu murume wangu haadi sex at all. Ndane a year ndichigara naye but hatiite sex. Anongouya oisa his hands in my pants obva atanga kundibata-bata ototi apedza. Kisi yake chaiyo handiizive at all. Even his private parts ndakangomaona ka1 chaiko ndichiri kudanana naye. Akangonditi ndidye ka1 chete. Then he said we will have sex taroorana. Now takaroorana tikachata but love chaiyo hapana. Ini ndasvika papoint yekuti ndakutopota ndichizviita ndega nechigaba cherolon. Murume haadi kana kundinzwa ndichitaura zvesex at all. Ndoita sei veduwe, ini ndatambura hangu, handichazivi kuti ndodii. Kunze uku vanhu vanondichiva havazive kuti murume handisati ndamborara naye ever since. Please help me. Ndoitawo sei veduwe, ndaneta nekuiswa zvigunwe chete.